mari yenyika yeZimbabwe yabuda muzuva ranhasi, kana kuti mari iri kufana kubuditsa US dollar musystem munyika yeZimbabwe yabuda, mari yerudzi rwemazigi. Ende ndo mari yamuri kuona yandakaisa pascreen apapa, ndo mari iri kunzi iri kufana kusara ichishanda munyika yeZimbabwe. US dollars ese ari kunzi patinozosvika mugore ra2030 anenge asisatenge munyika yeZimbabwe, kana kuti anenge apera mucirculation. But tikada kutarisa situation iripo so far nezvinhu zviri kuitika muZimbabwe, tiri kuona zvedu kuti so far zigi racho harisati rakutenga petrol, harisati rakutenga fuel, so far zigi racho harisati rakutora passport munyika yeZimbabwe. Zvisinei nekuti hurumende yabudisa zigi, ndo hurumende inogadzira mapassport. Hurumende iyoyo haisi kureceiva mazigi, iri kuda US dollars. Zvisinei nekuti varoda kubvisa US dollar acho musystem, vachiri kuda US dollars, havasati vakuda mazigi. Apa ndo vapinza mazigi. Ameno kuti munodzionawo sei nyaya dzacho dzinenge dzichiitika, asi ndangoti ndingokuzivisai kuti mari yemunyika yeZimbabwe, kana kuti mari itsva iri kufanira kushanda munyika yeZimbabwe, ichabudisa US dollar musystem. Kutaura kuno yatobuda, tiri kuona vanhu vakawanda mumabhengi vari kuenda vachinopiwa mari iyoyo mumastreets, ndo mari yave kutotenderera, yave kutoshanda. Asi muservice station haisi kudiwa, haisvike paservice station mari iyoyo. Kumapasipoti haishandi mari iyoyo, iri kungopererawo kumatakshop kwedu ukoko, kana kuti kwetinotengesawo zvetinotengesa, nekuti muZimbabwe ndonyazozoti vanhu vakawanda vari kurarama nechivhenda. Ndo zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe, kureva kuti so far hurumende haisati yakureceiva mari yemazigi kuzvinhu zvavo, asi vanhu vari kunzi piwai mazigi, mugare mune mazigi, garei makachengeta mazigi, because ndo achasara achishanda munyika yeZimbabwe. US dollars by 2030 anenge abuda mucirculation. Ameno kuti munodzionawo sei nyaya dzacho idzodzo, indangoti ndingokuzivisai zvinhu zvinenge zvichitoitika.